Mekai. Sorry. Akapana chakamboitika. Babatani. Kake chitu. Uchunza usikano chana na pambeta wako. Wakuta ngangari Melissa. But it's best friend yangu ere babatani. Metanya apana chakamboitika. Pambeta pangu futi ere babatani. Chakaitika Metanya. Apana chakamboitika. Matanya wai. Apana chakaitika Metanya. Matanya wai. Chola kumbe ndocho. Makora wani. Kwakanaka ikoko kwandotsikwa kudai. Kunaka. Ndikati gari kwakuchembera kwako. Makora aenda. Waneta kwabva kwakanaka. Kuzonditsika kudai. Mukati nhasi handife. Koma kasimbera chera. Ndiripo zvangu mwana yanzvadzi. Uri sei zvako? Ndiri mai. Kwakanaka here kwawanditsika nhasi? Ndizvozvo. Chizvi nhai mwana yanzvadzi? Zvakaoma izvi tete. Chiko chaoma mwana yanzvadzi yangu. Babatanya akaivava tete. Vaita sei? Babatanya ini ndaneta indete. Kuti chihure. Plus kurohwa futi ndatopa nchibhegi kumba ukutete. Yes. Hanzi zvaita sei? Saka kandauya kakuna tete. Tazvinzwa musukuru. Handiti ndizvo zvataitaura zviya. Makatitiza mukatirega tiende kuchirungu. Nhasi madzoka. Tete. Kungofarisawo kwedu wazukuru handi ndauya here kuzokolekta. Aiwa ndazvinzwa mwana yanzvadzi. Saka chii chiri kunetsa? Tete ndichida kuti mundigadzirirewo imba idzokedzana. Muzukuru wangu. Ini manje ndinoita zvakawanda muzukuru wangu. Ndinopa mishonga yemudumbu, ndinopa yekupfuwira varume. Zvakawandisa zvirwere zvandinorapa muvanhu nekuchika vanhu. Tete. Saka iwewe uri kuda zvipi? Ini ndiri munyowani kuzvinhu zvanzandambozviita. Imimi ndimunotondoudza kuti muzukuru apa papa unoshandisa wakadai zvinozodai nemarezauts acho. Inini ndozozviita sei? Here muzukuru. Ini ndikuda kuti inini nababa atanya tidanane. Zvakanaka rwekupfuwira murume. Iwo ndo wandikuda. Ndo wari kuda muzukuru. Aiwa zvazvindinetse muzukuru. Rega ndinokutorera ndikugadzirire. Ndigadzirire tete. As long as inini nababa atanya tingori 2 chete. Kana mukati ndinoita wekugeza, ndiite wekugeza inini naye, kana wekubika, kana wekuputa. As long as inini nababa atanya tichidanana chete. Asi mwana yanzvadzi rega ndikuudze. Zvinhu izvi ndezvedu tiri 2. Usafi wakaudza kana shamwari yako. Handimbo tete. Tiri 2. Tsigisa hana yako. Wanzwa. Kutoona ndauya ndega kudaika. Zvinhu zvakatoipa tete, itondigadzirirai. Hazvinetsi. Ini nababa mukuru wako. Dai wakanga wawaona Mwari vakatonga zvavo. Waizviyemura iwe. Chese chandada nguva iyoyo chauya. Ndo zvandinyasoda izvozvo. Aiwa. Zvazvakabhadhara.
Ndo zvandikunyatsoda izvozvo tete. Rega ndisumuke ndikugadzirire sezvo unoda kufamba nekukasika. Gadzirei ndatotiza umba uko. Ndatsoka mwana yangu. Tete. Kamukura kuti zvese izvi ko kana ndikazoita food poisoning. Aiwa, hapana zvakambodaro. Ya, muzukuru wangu ndauya nazvo. Uyu unotora tushoma woisa muroiko, sanganisa. Ubika paunobika muriwo pese unenge uchiisa iwo. Tete. Saka mukura kuti iwo ndoisa muriwo wati kudya tese. Exactly. Zvangofanana kana kuti tapfuirana tese. Ndizvo zvandiri kuda. Anditi Andikuda rudo muzukuru. Ndo rinonzi rudo. Ndo zvekungodanana chete. Zvekudanana Waka. Aiwa. Zveseipa. Saka ndinoita. Eyo muroiko chete ndobvenesa muriwo. Uyu manje uyu muzukuru unotora tushoma kudai Ova wacheka tunenge tunyora panapa pako. Tete. Nyarara muzukuru ndipedze. Wacheka tunenge tunyora wozorera panapa. Ova watora vhudzi riya nereza we kana nechigero. Ova wapisa nemushonga. Handiti ndiwake wemuti chete. Wazvinzwisisa. Saka uyu wemuti uyu ndewake ega, inini handimwe ka. Ndewake ega. Yeah, right. Zvimwe zvacho muzukuru zvandandasiya kutaurira. Paya paunozoti anenge apoya paya. Auya akapfeka hembe dziya. Obva wadzitora. Dziwachene weti yako. Wodziyanika dzakadaro. Ndisina dzisukuru. Usadzisukuru dzisiya dzakadaro. Mumwe musi kuseni tora mvura iya wogeza uko. Wobika tea. Unoya uchindiudza iwe. Haachatarise vamwe anenge angozwa kuti akangoda kudai. Obva ati kumba kwangu. Tete. Zvonyora manotsi. Unotonyora. Usakanganisi. Mati ndinota sei musi wanenge abuda. Ndotora weti yangu. Exactly. Ndoyo ndowacha hembe dzabuda nadzo. Oyanika pawaya. Zvakadaro aina. Zvimwe zvacho hadzinuwe. Unenge wakasanganisa kanetumvura. Ko unobva wangoti yega ere naye muzukuru. Unenge wakasanganisa netumvura. Ko uyo ndewe uyo. Uyu ndewekudzora nyama mwana yanzvadzi. Ndewe wakadzi. Ndewekunwa. Ndewekuisa muporridge. Ndikudayo tanga mani pa kwete muzukuru. Haumhanyezve. Tanga wagadzira mushaka. Iwo ndo musha wacho rika ini musha wacho katete. Kwete mwana yanzvadzi ndichakupawo right. Tete makundidaro. Kwete muzukuru handisi kukudaro. Inga ndiri mwana wanzadzi nywana. Ndazvinzwa muzukuru wangu ndoda kuvaka musha wako. Chita izvi tete. Chibata kauchidhunza. Zvimwe zvacho. Mwana yanzvadzi ndezvedu tiri vairi. Isikireti yemwoyo wedu. Dzingisa hana. Handimotauri. Ndanditoviga pamwe ndiye anotambira bhegi. Otowiga. Sakangano zvese zvandakuudza. Ndiri kutotora manotsi papapa. Ndofunga ini teteka akuti aoneki. Inini ndakuda kutomhanya because pamwe ndosvika abika ndikazosvika ndakanganisa. Utenda mwana. Handitendi budi. Ufambe mushe iwe. Rega ndikusvike pamukova. Munongondisitsowa apo musara. Takura isu. Ndiri kuenda kurefu. Ndifamba zvako zvakanaka. Rega ndifambe. Usimbise baba munini wangu. Natanya. Tanya ari kumba kuhanzadzi. Rega ndimhanye. Saka mangwana kumuka chinotaisa zvinhu ere? Pamene baba Tanya. Mwari akangofuma wandichitisingisa. Mwari watotisingisa zvoda kutorwa quotation. Tinoenda. Ndataura nabhirida mangwana kuti zvimwe zvasara ndombafa zvako ndopanombafa.
Kokuntarisire. Yakufita. Que? Chui. Akunzwe ri. Tachuga. My girlfriend. What's that? 200. I'm got them no me. Never pass it. GORE tenga TABETH uno. Watoda mari estate yemabhero? Ngatimbozvisiye izvo. Wewe ukashanda nemabhero. Ira madhira akawanda. Kuchi? Hapana. Nditore spoon. Matamisa chilo? No pole ziti yacho. Kungona ngoira saka tobika. Apa mimi nzenduda tika mapisa watakunza. Unenge wakanonga netika. Iwe. Mama wangu anombodi yangu eso. TABETH. Ndadombonzise kuti. Senduda tini kunze kuri kupisa udezo. Baba chai. Kwatuma. Enda utoma. Kwezo zirumu. Yana emira tiwa ta. Bade. I love you. Oh, peace. I love you too. Come on, T. Mbonzo wajogera kuti anzi benzo unotangira pakufudza tea wase achiboila. Kumwa wazani mwanziko? Pane pandabata pati. Sinape. Kumbona bigila pamoto? Jesa mketo. Paribu. Kama mimi pampa tsina kulia sochena. Babata. Che. Remember, tabe. Babata. Babata. Babatanya. Babatanya iwe. Babatanya. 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 Babatanya iwe. Babatanya. Babatanya. Babatanya iwe. Babatanya. Babatanya. Mukita sei. Babatanya. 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 Babatanya.
Mambo kuita sei? Ndikupe mvura ere? Babatanya kani. Batanya. Ndokuita sei? Ndikupe chiko. Mukaugare babatanya. Babatanya mukaugare. Batanya usadaro kani, babatanya. Babatanya kani. Babatanya usadaro, babatanya mukaugare. Babatanya. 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 Oui. Batanya iwe. Babatanya. Babatanya. Mimi ndo shutani kwa. Mwanangu lumbi. Babatanya. Babatanya. Batanya. Babatanya.